Mangwanani akanaka vedare. Tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Mukadzi wandiri kugara naye iye ane 24 years. Saka pose apa mukoma, ndenge ndichitowo ndikambozama kuunganidza mari kuti ndinge ndichikwanisa kunomubvisirawo tsvakirai kuno, but mari dzainge dzisiri kunyatsokubatana zvakanaka mukoma. Saka tanga tiri kungorarama zvedu tichingogarisana tichingochaisana mapoto. Saka ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe, munge muchindiudzawo kuti ndodiniko, ndoenda here kuti ndinge ndichinomubvisira mari yetsvakirai kuno sezvaari kutaura iye kuti tinge tichizokwanisa kuronga tose hunge ndamubvisira mari yetsvakirai kuno. So mukoma Nashe, inini nemunhu uyu takasanganawo paFacebook ndokubva tatanga kugara tose. Iye ainge atova neabout 2 years agerewo muno muSouth Africa. Ainge aine munhu wake uyo waainge achidanana naye nekugara naye, but akabva ati murume iyeye nekuda kwekuti aiva munhu ainwa doro, saka aigara achingomushungurudza at all the times. Ndokubva tazowirirana tikabva tazotanga kugara tose paya. So tichigara tose kudaro, ndakabva ndazomutsvakira basa. Ainge achishanda kumaIndia uko kwaainge achiwana 3.4. ininiwo kwandinoshanda ndinowanzowana kuma 6,000 kana kuti kuma 6.2 each and every month. Saka pese apa mukoma taitoziva kutoti each and every month tinenge tiine kamari kedu kanenge kakanaka mumba, tobva tatobatsirana kukavha my expenses tichitoronga tiri tose. Zvino mukoma Nashe akazowana basa, akawana basa. This was last month. Saka the first time when she got paid, because uko ari kuwana mari yakawanda, ari kushandira vana veumwewo murungu uyu mukoma iye haawanzi kugara muno muSouth Africa. Murungu uyu ndewe kuGermany, saka anobhadhara mari yakawanda. Kazhinji anopiwa ma9,000 kana kuti 10,000. Saka mwedzi wekutanga mukoma takatofara paya, ndobva tatounganidza mari yedu tikatoona kutoti tainge titori nemari yainge ichitosvika kuma 14,000 something. Ndobva tatoronga paya tikatoona kutoti mari yatiinayo iyi tinokwanisa kutorarama kahupenyu katori bo. So mwedzi wechi2 munhu akabva auya musi wepayday. Ndikabva ndamubvunza kuti komadhamu zviri sei, kumwedzi unoyu mawana mari? Ndokubva aramba ari zii. Saka mukuzonotaura naye ari mumamudzu ake, ndipo apo paakabva angopopota achiti mari yangu unoidii mari yangu, nekuti iwewewo unozvishandira. Mukoma Nashe, ndakarwadziwa ndokubva ndanyarara. Handina kana kuzombomubvunza nezvayo mari iyoyo, ndichiti zvimwe kuda mangwana acho ainge achazondiudza kuti ainge akawana mari. Saka akazomukira makuseni mukoma achienda kutauni ndokubva anoshopa. Akanotenga hembe mukoma, hembe dzinodhura kusvika pari zvinozvi handitozivi kutoti akawana mari. Then mwedzi unoyu akawana zvekare mari yake. Mukoma Nashe, mumba iko zvinozvi hamutomborina kana pisi zvachose. Kana ndikangoda kungotaura naye apa, ndainge ndakatogara naye pasi ndikati, I know kuti iwewe semukadzi ndiwe wava kuwana mari yakawanda kudarika inini, but we can use this as an opportunity. Just imagine kuti kana tikangoramba tichirarama kahupenyu katainge tichirarama, then tichingoziva kuti pamwedzi tinoshandisa about 4 kana kuti 3,000, tinotosara tiine kana 10,000. Tobva taunganidza mari iyoyo, kana tikarova 4 months kana kuti 5 months, patinoenda kumusha tinenge tiine 50,000. Tobva tatotanga business redu todzoka kuno zvekare kuSouth Africa.
iye mukomana Ashe ndakaudzwa magara moyo ndokubva munhu atoseka. Zvikabva zvanzi ukada kuona kuti murume waunenge uchigara naye rinenge riri rombe, munhu iye ukaona ava kutanga kuronga achitorongera nemari yemukadzi, it means kuti unenge wapinda pama1 because unenge waroorwa nerombe. Saka akabva azonditi sorry baby because ndakataura mashoko iwawo ndakatsamwa. Ndikabva ndati saka tozvifambisa sei? Akabva anditi baby inini handirambe kuti ndinge ndichironga newe, but kuti ndinge ndichironga newe ndinodawo kuti vabereki vangu vambotanga vadyawo mari yako, but I know kuti pachatoita challenge ipapapa nekuda kwekuti nyaya dzacho dzava kuinvolva amai vake ambuya vangu. Saka I know kuti ipapapa pachazotonetsa nekuti ndakazoona mamessages vachinditi kana tikatoronga ukanditumidzira mari tinokwanisa kutotanga kana project, kunyange riri project rekupfuwa huku, but zvinoda mari. Kana ukanditumidzira 20,000 then tinobva tatotanga project redu. Saka apa kuti ndinge ndichizotanga kuronga naye inini already achironga nemubereki wake, ndinoona sekunge zvinotinetsei. Hamenowo kuti vedare munopaonawo sei ipapo. Iye ari kuti enda unondibvisira tsvakirai kuno, ndine kamari kangu kandanga ndakasevha ndokandava kufunga kuti ndinge ndichishandisa ndanomubvisira tsvakirai kuno. Hakasi kamari kakawanda mukoma, ndakangokwanisa kusevha 19,000 gore rose. Mukoma kana mukapostawo nyaya yangu makaviga chitupa changu ndingafara chaizvo, uye zvekare ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetserawo ichindipawo maadvices ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Munozvionawo sei nai vedare? Kanzi kuti munhu uyu ndoenda here kuZimbabwe ndonomubvisira tsvakirai kuno. Hey, mahwane, but let us try to speak with him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo ndiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Apo pandainge ndichiri ne12 years mukoma, pane pamwe apo pandakatumwa nagogo vangu. Saka gogo vakandituma vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichienda kumba kweshamwari yavo ndinopiwa hupfu. So mukoma ndakabva ndazotanga kufamba, but ndakabva ndati ndaifanira kuti ndinge ndichizodimbudzira nemumunda because ainge ari muvakidzani wedu. Saka ndakabva ndazodimbudzira ndichifamba nemumunda. Panguva yacho iyoyo mukoma, chibage chainge chatomirira kukohwewa. Ndakati ndichifamba mukoma, ndakabva ndazoona kuti kwainge kuine umwe murume uyo ainge akamira kumashure kwangu. Ndokubva ndatanga kumhanya. Murume uyu dzimwe nguva ndaimuona akamira kumberi kwangu kana kuti kumashure kwangu, kuzonosvika ndichinosvika pamba peshamwari yagogo. Chakandinetsa ndechekuti ndakangoti ndichingosvika pamba peshamwari yagogo, ndakabva ndatopiwa umwe mushonga wavakanditi ndoda kuti unge uchinwa mushonga uyu nekuti zvinhu zvawaona zvinhu zvehusiku. Mukoma Nashe, zvakandinetsa because ndainge ndisitomborina kana kumbovaudza. After that ndakati ndichidzokera kumba, gogo ndakazovaona vainge vakandimirira vakanditi zvinhu zviya zvawaona muzukuru wangu usazombofa wakaudza mama vako, wazvinzwa here? Nekuti mama ivo vainge vachishanda samaid kuHarare, vaipota vachiuya kumba maybe after 1 month kana kuti after 2 months. Saka gogo vakanditi zvawaona izvo haufaniri kuti
unge uchizozviudza amai vako. Nanhasi uno amai ivo vachiri vapenyu, but gogo vakashayika zvavo. Pane pamwe apo pandakatombofona, because ndiri kurarama ndiri kunoko kuSouth Africa, ndakafona nekuda kwekuti ndainge ndichida kuudza mama kuti gogo pavainge vachiri vapenyu paya pane zvakamboitika, but ndakatonzwa gogo vachitonditi siyana nezvauri kuda kuita izvozvo mukoma. Ndokubva ndatanga kudedera. Mama vakangonditi hello, but kudavira ndainge ndava kusakwanisa. Ndaitonzwa kutoti painge paine chinhu chainge chakabata voisi rangu mukoma. Then ndokubva ndazodropa call. Ndichingonodropa call ndikabva ndatoona kutoti ndainge ndatova bore zvekare. Saka usiku hwacho ihwohwo handina kurara mukoma, ndaingokaruka ndavhunduka. Kana ndavhunduka ndaibva ndaona chimumvuri chemunhu anenge akamira murumu imomo mandainge ndakarara. Chimumvuri chiya chobva chatonyangarika. Then ndakazochifonerwa manje nemwanawo wefriend yagogo. Ivowo vainge vari gogo vake, but vachiri vapenyu. Akandifonera akabva anditi ndanzina gogo vangu pane zvimwe zvavari kuda kuti vange vachikupa zvawakasiyirwa iwewe nagogo vako, dai wakasika wadzoka kunoku kuZimbabwe. Ndikabva ndati mari handitombori nawe asikana, asi kana ndikawana mari ndichadzoka. Akabva anditi gogo ivo vari kuti vachakuitira plan yekuti unge uchiwana mari yebhazi unouya mukoma. Mangwana acho ndakati ndichifamba ndichienda kubasa ndakabva ndanhonga mari yandakanhonga mukoma nashi yainge ichikwana iyo kuita 2600 yandakanhonga. Ndokubva azondifonera zvekare akanditi ndanzina gogo ndike ndichikubvunza kuti wanhonga mari here? Ndikabva ndati vakabva vanditi mari iyoyo yawanhonga ndiyo mari yauri kufanira kuti unge uchizoshandisa uchiuya kumba. Ndikabva ndati vanopenga vanhu ava. Ndokubva ndasiyana nazvo. Mukomana achikubva ipapo kusvika pari zvino ndinosangana nejambwa nemunyama. Kunyange ndikanzi ndashanda ndinokwanisa kuzongodzingwa basa. Saka iye anonditi gogo vakatsamwa vari kuti ndakakutumidzira mari, but iwewe wakabva wadya mari yangu. Saka kuzonosvika wauya kunoko uchindidzorera mari yangu haumbofi. Wakaita upenyu hunenge huri nani, uchangorarama uchitambudzika uriko kusango ikoko. Asi kana uchida kurarama upenyu hunenge huri nani unofanira kuti unge uchiuya. Zvino ndinogara futi ndichirota sekuru ava. Pandinovarota vanototi muzukuru ipo paya pandakakuona uchifamba uri mumunda ndo pandakabva ndati uyu ndiye mwari wangu. Ndava kutomushungurudza kana akataura. Veni hama dzangu dzinobva dzazozviziva kuti ivo amai ndivo vakandiuraya vakandidya neshamwari dzavo. Ivo sekuru vakabva vati asi ndakatadza, nekuti pandaida kuti ndige ndichizogara pauri pawakazodzoka ndainge ndava kusakwanisa kukuona, asi ndaitokunzwa uchitofamba. Asi kuti ndige ndichikuona ndainge ndava kusakwanisa. Ndikabva ndaziva kuti kwaenda uko apiwa mishonga, anwiswa mishonga semishonga yakanwiswa hama dzangu parufu, kuti ndisazokwanisa kupota ndichivashanyira kuzviroto zvavo. Saka sekuru ndakatovarota vachitochema vachinditi udza amai vangu. But pandinoda kuti ndike ndichiudza amai, pane zvimwe zvinobva zvaitika zvandinenge ndisingambonzwisisi. Mukomana ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo yangu makaviga chitupa changu, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu please make sure kuti each and every night you do pray vanzvadzi when you go to bed. Asi ngatizamai kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi pose pandinoda kuudza mama
panoita sekunge pane chinhu chinouya chinobva chazoni ndibata izwi rangu. Yo, zvakangoma azvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine friend yangu uyo akachata. Friend yangu uyo akachata. This was 2 years ago, but iko zvino zvine murume wake. They are filing for divorce. Mukoma apa vaiva vanhu vainge vachidanana, but I know the reason as to why they are getting divorced, it is because of vatete vake. And chinondirwadza ndechekuti ndakashandisiwa na vatete vake, because vatete vake vane mari, ndo vakazotoita kuti ndinge ndichikwanisawo kuuyawo kunoku kwandiri kumhiri kwemakungwa. So zvakaitika mukoma nezvekudai so vatete vake ava ndakazototanga kutotaura navo since inini ndini ndainge ndiri best girl. Saka mukuzonotaura paya tichironga ndivo vainge vachitobatsira sezvo vari munhu ane mari yakawanda. Takatanga kutaura kuinbox zvedu tichitaura kudaro, vakabva vazonditi ndine zvandikuda kuti unge uchizondibatsira nazvo mwanangu, kana ukadaro ndinokwanisa kukubatsira. Panguva yacho iyoyo mukoma ndainge ndisitomborina kana idea kuti vamwe vainge vachienda kuchando vainge vachienda nema COS, vakanditi ivo vainge vaine kambani yainge ichitosponsor vanhu vachiuya kunoku kuchando. So mukoma ndakabva ndabvuma paya vaingondituma ubva vanditi enda unosangana namadzibaba vakati ende zveshuwawo iniwo mukoma ndaitofungidza kutoti ndiri kutoendawo kunosangana namadzibaba. Izvo yainge itongori n'anga riri dhiri ravo. Saka taiti kana taenda tasangana paya namadzibaba kwatinenge tasangana, mungava muri musango kana kuti wherever, ndaibva ndazopiwa, ndaitoona kutoti iyi mishonga iyi, but ndaikoti zvimwe kuda ndo mashandiro ava kuita vana madzibaba, vanoshandisa mishonga uye zvekare neminamato. Ndaibva ndanzi iyi mishonga unoenda wobva wanokanda pagedhi revabereki vake, ndobva ndaita saizvozvo. Saka takazoti musi wemuchato mukoma ndine mushonga uyo wandainge ndakanzi ndinge ndichiisa muchipfeko changu chemukati, ndikaita saizvozvo. Zvino takazoti tava kuvaperekedza, ndikabva ndazonzi kamushonga ikako, because kainge kakangoita kagwande kari kadiki diki, ndikanzi ndinge ndichizokaisa mubhegi rake kana oenda kuhoneymoon, kuvacation kwavainge vakanzi vange vachizoenda, ndo chipo chavainge vakapiwa navatete vake. Saka ndakazoita saizvozvo mukoma. Best girl, I had access to most of her private items. Ndikaita sekudaro mukoma Nashe. I knew kuti this marriage was going to be cursed, but not this fast. Vanhu ava mukoma, like kunyangwe ukada kutaura navo unyatsokuona kuti kakusanzwisisa kavanoita ndezviya zvekuti vanhu vakatogadzirwa and they are being led by a demonic spirit. Mukoma Nashe, handizivi kuti ndingazvifambisawo sei, nekuda kwekuti friend yangu ndanga ndisiri kuda kuti ange achizorambana nemurume wake. I feel as if they can still be saved mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. The right thing to do, vahanzvadzi, I think ndezvekuti dai maudza friend yenyu. You need to tell your friend kuti ndo zvamakaitawo izvi, at least asati arambana nemurume wake. Already handimagara matovako here ikoko kuchando kwacho. So I think kunyangwe mukaudza friend yenyu chokwadi, what else will vatete avo variko ikoko kuchando do to you? Asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey.